gore rino akudyiwe rinopisa ende hazvinda kutombomira mushe. Muzuva nezuro Advocate Nelson Chamisa vane post vakaposta vakati 1 bond gedye ne1 USD. So panapa vanhu vakawanda vakatanga kukomenda vachitaura zvakasiyana siyana, asi pano ndiri kuona kuti vanhu veZANU-PF havana kubatwa nayo nyaya iyi zvakanaka. Zvinova izvo zvazokonzeresa kuti umwe anonzi Cindy Soko atange kunyora achithreatena kusungisa Advocate Nelson Chamisa, anyora kuti Police Zimbabwe must arrest Nelson Chamisa, then investigate and take appropriate action attempting to sabotage the government's effort to improve the lives of Zimbabwean citizens is a serious offense, and those involved must be held accountable for their actions. As citizens, we must stand together against such behavior and protect our nation's interests. Zimbabwe. Idinde zvangu personally nekuziva kwandinoita kana kuti strategy yandiri kuona kuri kuenda ground repolitics zvariri zvinezvi, nekuziva strategy dziri kuona dzikushandiswa neZANU-PF. President Emmerson Mnangagwa ambofa vakabvuma kuti such nonsense zviitika zvokuti vanzi opponent yavo yasungwa panguva yatiri vakutofaitira kuti vanzi he was a good president, so that vanobva vasiya mune zvakanaka vonzi he was a good president. Vada kunyatso kugadzira zita rekuti inini tarisai maopponents angu kubva pakapinda Chamisa achindi opposa andambobvira ndakamusunga. You see, ozonzi asungirwa nyaya yetweet chete yekunzi angotaura nyaya yekuti 1 gedye 1 is 1 igedye. Ko munyika mune ndosaka munyika muchinzi mune maopposition inini zvangu kusapoteja kuri apa handina hangu chandanyatsoona zvangu, but inini ndiri kungoti handisi kuziva kuti inyaya yekutsvaga dzvene inenge ichita vanhu here, but chandiri kuedza kutaura ndechekuti hazvina kushata kutsvaga dzvene kunana President Mnangagwa. Vanhu kana vachitsvaga dzvene kuya inini zvangu matarisira ndozvita vanofanira kutsvaga dzvene zvine chikoro mukati, zvine brain, zvine common sense dzinofanira common, because so that ndokuti vakwanise kuzotora kana maideas ako unongova neidea yekuti usunge opponent yemunhu iye achida kunzi he was a good president. It doesn't make sense ndakazvitarisa, but anyway muri Zimbabwe ndonyaya ndakakubatira zvekare nhasi pachannel yenyu yeCullen TV ndichingoti ndiudzewo kuti muri kuionawo sei nyaya pari kunzi mukomana anofanira kusungiswa nenyaya yepost yakataura kuti 1 is to 1 gedye. Ndimaloya kama ndikuziva kuti mune maloya nemajaji nemachinchi. Tell me, pane mhosva iri apa kana makazvitarisa mimi? Tell me what you think. Ndiudze mucomment section. Handitoone score nemi.